Ma-challenges amungati mimi ndio amusangana nawo mu acting ngati mu content creation ndapi? Mukuita mune ma-challenges akawanda. Challenge yekutanga ndeyekutoti vanhu vacho voda kuti vaone vanogona kurega kukutambira. Unobara. Kune ma-negative comments anouya akawanda, negativity irimo yakawandisa. Anditi kai kunzi uiteiko I still remember inini nditombonzi iwe ane voice renge mbudzi ndiani anenge kituyo chichichi. Anditi ndezvimwe zvinhu zvekuti kana uchiri kutanga simba unotiza unoti but ndiri kunyanyoshingirirei. Anditi mashaya mabasa ere ndio mabasa chichichi. Ndio mabasa kuti unyaudza sawa toti tione izvo titambise data chichi. Andika actually uchitotanga unogona kuwana 90% yemacomments vanhu chitaura kukudza kuti hapana zvawaita. Anditi siya but handidi kunyepera muComaster Sparks ndichitanga ndasina time yekupinda mucomment section zvekuti munhu akandifollowa kare anogona kupupura zvandiri kutaura zvekuti kundiona ndakapindura macomments ndaiziva kuti mune zvinowanika saka ndandisina time iyoyo kusvika zvino izvi manje ndikawana comment yandakatukwa so kana yandakaudzwa zvipi andika ndinotoseka kunakirwa because chinoitika ndechekuti comment yenyu imimi mukaisa comment yenyu if ndakamonetize comment yenyu inonditisa mari kuwanda kwemacomments kuwanda kwemari zvekuti mazonditi mazinzeve ziguma musoro chichichichi izvozvo zvanabasa nazvo my earning ndozvakakosha izvozvo andika kuti date richikwana message iri kupinda ere mufoni mari yaita anditi saka ndikatowana comment yakaningi kune vamwe vanozonyanya vanozonyatodhipisa ane vamwe bekuti unoti uyu komubereki wangu anga akuzotaurire andombata but inini chandakangodzidza ndecheku ndakambosangana naLauren Guyo akataura rimwe statement rekuti we have a blessing of the block button pasocial media. Saka kana zvanyanya you just block. Handika ndikabloka inini munhu yacha aachambosanga nepost yangu antodzinzwira kune vamwe ndatopedza zvatopera. Kana zvanyanya just block and delete zvapera zvakare zvapfuura zvatodarika. Plus pane maitiro anoita ninge ndomufarira ndosaka ndiri kutaura nezvake. Winky D chiro akatukwa pindure andika uyu antomutuka uyu amutuka andika iyo rega kupindura then vanhu voona kuti uyu anga amutuka saka hana kupindurwa vochitanga kutuka iye muzvibata iye akanyarara and auye futi achiti thanks mazomutuka aindituka hadaro imimi munoita zvamunoita mopedzerana modidi zvaita iye munokomenda newhatever way amada kukomenda nayo anditi mukaita nharo munopedzerana kusvika mazoti abhoha mowirana zvamawirana izvozvo auya achijustify anything kuti aiwa apa ndaisa mauri akudai so apa ndaisa mauri akudai apa anditi saka ndakaona kuti of course unoona kurwadziwa necomment kuti munhu uyu andinyanyira andika but kana ukanyarara andika ukanyarara kune vamwe vanotozotanga kumutsiura iye uyu munhu uri kutuka aita sei naye urutsvake papeji pake urutsvake chingobva amubata but after three kuti at least we are blessed ne button akanzi block button block yes just block page rangu rine rinosvika Facebook page rangu rine vanhu vanosvika 500 vanaka block anditi because chimwe chinhu kamunhu anokutuka andika munhu anokutuka pane musiyano uripo pamafollowers ndokona kuita 300,000 followers mandika but mafans ari 10,000 kana kuti ari 500 chinoitika mukoma Sparks fani ikaona kuti wabhayiza imwe aicomment inongosiya imwe inokutsiura mucomment section imomo uko hakurasika
I have vanhu kuti ndikati pandakanya anofona achiti wanga wachi script rako rari right but ona kwazoenda nako zvinozokudai so antofona ndo zvinoita funny angane genuine love funny inoziva kuti we all making mistakes anditi handirambi ndichigona ini ndokuna kutokanda chinhu changu chandikutoti hapa ndagonawo apa ndika anditi uitoti wagona apa unzwa kuti ukureva nhingi kapa video rako iri wazodai soko ndokuita kupi kwanditi but fani inozvinzukisisa izvozvo fani inokufonera kuti tine mistakes atinombomaker sevanhu because tiri vanhu fani inoya inbox yoti apa neapa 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 I still remember ndaimbowane mamwe videos ekuti ndaigona kuposta so rakanzi no under 18 anditi ndine vanhu vekuti vakaita kundifonera kuti ukona chika content ine right but hona vana vedu vamwe vacho takatoita se vane vachitokufollowa saka vanozoita se saka dai uchizopatwisa so ndo zvinoita fani izvozvo kozoita anongoti brat shit iwewe wakazo yewa muno kuti indakwana sekuti aufu wakamufadza manje exactly wana kuti akatongokuvenga whether iwo waita sei azvino zvinombobatsira saka chigaida chacho the best way to block just block because tine vanhu kune vanhu vakatongokuvengai naturally kuti makavaitei ngoti ndisparks ubva ngokubeuka hakuna zvawakamuita ina respect manongoti andifollow over enda zvaka vachingachibhoikane zvanoita nezvandiri kuita ko mudara saka maesa munoita maskita munoita ndiye munonyore